kuti regai tibatsire program yamai neprogram yapresident, nekuti ndiwo wane mapresidential programs. President nezuro wakati chiro ichi ndachiona, ndashanda nacho, ndiri kuda kuti ndibatane nawo tigoita roll out program iyoyo pawadi nepawadi, tikwanise kuti vanamai vanotariswa pachena zvinovabatsira kuti neanga asingazivi kuti une shuga wakutochengetedza upenyu, hatizoshami achifa asi mazuva edu akuwedzerwa. Saka tinoda kutenda president wedu uku kuuya uku kunoona kuti chiro chacho chakambomira sei. Ndiri mutumwa kuuya kwandaita pano, iye wataura asina bvumirwa kuti ndiuye ndiite an assessment kuti chipiwe status yaipamusoro. Saka well done son. Chirongwa ichi hachifanirwi kusiya kana individual, hachitsari pati kuti unobva kupi, hachitsari kuti uri murombo, wakapfuma unonamata kupi. Sisonge, munhu wese unokwana ikoko. Asi kana community imwe ichabata kwese, vanhu vachipiwa mishonga mwedzi nemwedzi, kuitira kuti kana wakupera mushonga odzoka futi opiwa futi mushonga wako kuti urambe uchirarama. Tiri kuona masitoro emunomu achitengesa tumbwa itwotwo neguka. Regai ndikutaurire hama dzangu, tikangokubata zvakuitika ndezvekuti haupiwi fine, unoenda kukoti. Waenda kukoti iko zvino tiri kugadzira mutemo unouya unoita kuti munhu wani, nekuti uri kutengesera vanhu kuti uraye nyika, urepese mai, nekuti vana ivavo vari kurepa vana mai vavo. Mudzimba maipa kana mumachechi mapriesti akumwawo, wamabusinessmen akumwawo. Zvakare vashandi vedu maticha, ndakatongoona mumwe mupurisa akarara ari kugadha aine kuti akatorarayi apo akarohwa akastika zvekuti heki. Uku accident iri kuitwa kwana mai, hakuna kwekuripota. Mambo Mutasa, toigara sei nyika ine minzwa? Toigara sei? Tsika dzedu dziya dzakaenda kupi? Awa wana vakutobatsira nekuti mai vakuita BP nenyaya yemwana uri kurowa guka. Saka takupa jeri rekupedzesera. Tikanzwa vanhu 10 vanenge vachiti ndakatengeserwa nanhingi, chibva waziwa kuti it's 5 years times 110, 50 years in jail. And izvozvo we are naming and shaming. Munoziwana pavillage kuti uri kutengesa guka ndiani, netumbwa itwotwo munoziva. Tumirai tumatsanga kana kumapurisa musinganyori zita chete, tinodhila nawo vanhu ivo. Nekuti hatingaurai nyika yava hondo, ikonomi haizofambi, nekuti tichashaya vanhu vekushandisa. Ihondo iyi chombo chiri kushandiswa nevawengi nevarungu vari kuSouth Africa, ndivo vakubika tumbwa itwotwo nezvimwe zvekuya unotidzakisa. Let's wake up Zimbabwe. Tiri kuuraiwa tisingazivi, vanhu vachida kudzoka muno muZimbabwe. Chenjerai, ngatibatsiranei. Pavillage ipopo tiri kuda maprograms pavillage. Makomiti emuno maMutasa, Mambo Mutasa ari pamberi, nekuti vanhu vari kuuraiwa awa
wana weMamutasa. Mutasa district yakatikoshera zvikuru nokuti ndimo makabva mai vedu Honorable Comrade OCZ Muchunguri Kashiri, a well-decorated revolutionary fighter. Yes. Tiri kuvaka nyika yedu brick by brick, bijana tichenda. Handiti marapwa pachena nhasi ndokutowaka kwacho kwatiri kutoita ikoko. This is a calling to action for every Zimbabwean, home and abroad, to take part in building our country. We should love our country, and we should love one another as Zimbabweans. And it's important for us to be united. Thank you. Minister Mim, pamsori vatungamiri vese vari pano. Sekutaura kwa zvaitwa ndonzi Detective Constable Gondora ndabva kunonzi ku District Criminal Liaison Officer we CID Drugs and Narcotics ndabva kuHarare. Kuti chinonzi drug abuse chii? Drug abuse maita kutaura kuti the continuous taking of a drug for the purpose of intoxication. The continuous of taking of a drug outside doctor-patient relationship. Ndagotaura pano ndakusinzwa kuna madoctors aripo anditika tikutaura kuti iwewe wobva wanzi nachiremba imai mapirisi amuri kupiwa pano mairi makuseni, mairi masikati, mairi manheru. Iwe wobva wati aiwa musoro wangu kunyanya kurwadza rega ndimwari 4. Idrug abuse yemune muchitoita. Tikutaura kuti umwe anongotanga kutora mushonga asina kutaurwa nachiremba. Ndo yatiri kuti chi food drug abuse. I'm so happy that it's no longer ambulance services for the elite only. Even to the rural areas, they've been remembered. We are so happy with the discovery, the ambulance services. We are so happy about the launch of Discovery Presidential Medical Scheme. Before elections, we were looking forward to the promises that we were being given by honorables, by our president, Dr. Emerson Dambudzo Mnangagwa, and he has proved to the people that he is a man of his words.